Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takwigira Nyaya Yanetsa Scott sakupukanya uyo ari kukampena kuita MP we KuMabvuku. Scott mazuva pura akaisa former buzz KuMabvuku tafara kunzvimbo yaari kukampenera kuita MP. Akaisa former buzz ayo achanga achitakura vanhu kubva KuMabvuku kuenda kuHarare Mahara, muri kuenda mutown Mahara muri Zimbabwe. Inova nyaya yakanaka usingaiti muri Zimbabwe. Scott zvakare akaonwa achigadzira mamwe maroads ekuMabvuku pamwe chete nekuisa free wifi, uyezve akapromisa kuisa 1 million US yekusimudzira vanhu vane mabusiness avo madiki muri Zimbabwe. Chinova chinhu chafadza vazhinji vemuMabvuku, asi pane vamwe vasina kufara nenyaya muri Zimbabwe vatova vachiti aiwa vanhu vari kuda mvura, vanhu vari kuda mabasa, vanhu vari kuda magetsi muri Zimbabwe nezvikoro. Asi Scott aritaura kuti no, achanga achiita zvese zvaachanga achipa vanhu zvese izvozvo. Mumwe wevanhu vakacriticize movie remabhazi muri Zimbabwe ndijournalist Hope Uching'ono muri Zimbabwe. Akataura achiti aiwa vanhu vanoda zvinhu zviri more than mabhazi muri Zimbabwe. Meno muriona sei nyaya muri Zimbabwe yatakupfigirai? Tuteza muri kufunga mucomment section muri Zimbabwe kuti zvakamira sei? Scott akagona here kana kuti haana kugona muri Zimbabwe?